Madikani tinokukwazisai tinokugamuchirai futi svondo rinei tadzoka. We hope kuti svondo rese muchiitwa zvakanaka kumabasa kwenyu, kudzimba kwenyu, mafamilies enyu, kwamuri koko all over the world. Saka tinokutendai nekuwana nguva yekuteerera zvatichitaura. Like we always say, you are free to comment or to suggest, to like and to share our talks. Saka nhasi hatina zvizhinji zvada kutaura, but ndangoshayiwa hangu pana Isaiah 64 apa pavhesi 4. Saka rechirungu rakati izvoni, for since the world began, no ear has heard and no eye has seen a God like you, who works for those who wait for him. Just want to check duration around. Anzi kubva panguva dzekare hakuna munhu akanzwa, hakuna nzeve yakanzwisisa, hakuna ziso rakaona mumwe Mwari kunze kwenyu, anobatsira avo vanomumirira. Saka ndaingotarisa hangu this verse nerimwe divi, rimwe side, ndichingofunga kuti sekunge kuti izvoni kana usingagoni kumirira nditi nzira dzavo hadzikushandire. Like unogara uri frustrated all the time kana uri kumhanya nguva dzese. But to be honest, I think munhu wese anoda kuti zvinhu zvake zvikurumidze kuita. Handifunga kuti pana anoda ini kuti anoda kumirira. Just ndo chokwadi ichocho kuti hapana munhu anofarira zvokumirira, but ndo zvazviri mumambo waMwari. Saka ni ukatarisa pamasimple things, especially the human life, munhu uri matiri isusu handiti kuti zvinhu zviri simple sekumira mukiu yekubhengi chaiyo kana yemushopu, haumboshaya tu vanenge vari restless vachingo vachicomplaina vachichema kuti this shop, vashandi vacho, manager ari kupi kuti haadi kumira. Saka kana zvemweya saka zvaMwari manje zviri tiri kuti hapana kwaunga complain, ndio unotofa nestress chema uona kuti complaina kwacho hapana kwakunobatsira. And saka ningirikini nhoroondo dzese dziri mubhaibheri, not dzese but most of the stories dzatinoverenga dzevanhu vakafamba naMwari, vanhu vaMwari vatinoverenga mubhaibheri, like there's a lot of them, vakava nenguva dzekumirira plus dzakasiyana nguva idzodzo. Like hazina kutombofanana each person you compare kuti uyu akamirawo nguva yakati, uyu akamira nguva yakati. And then I was thinking to myself kuti Mwari vanoziva vanhu vavo like individually, and anoziva zvaakarukira mauri kuti uyu ndikamupa 12 years uyu it works, mupe 12 years, uyu opiwawo 4 years pamwe, mumodzi 20 chaidzo, mumwe otonzi 1 year kana 6 months, zvichienda zvakadaro dipendi kuti ivo vanoziva zvavakarukira mauri iwewo kuti unadzo simbi dzacho dzakamizikidzwa imomo. Saka zvinogona kuitika kuti vanin'ina vako, is just an example, kuti vanin'ina vako pamwe ne 4 vadiki vagororwa vese amai mwana, voenda iwo uri first born, vosara kuna mai nababa vakagara. Vemuraini vanombotanga vachataura kuti zvikazoti kusvika vanyarara kuti zii, kusvika Mwari vazoita zvavakaronga kuita nguva yavakaronga ivhu. Ukafunga nyaya yaZakaria yatakamboimenshana last time naElizabeth kuti we don't know why the angel said kuti from now ndichavhara muromo wako, because vanga vasasotarisire zvinhu zvakaita saizvozvo kuti mwana like achibva ku and ndaigara joka neshamwari yangu chiti ina handitomboda zvokupiwa mwana, ndachembera kana ndatochembera Mwari vasandipe zvavo mwana wokuti kana aita musikanzwa zveotanga kumutandanisa nemudonzvo uchidonzva kuti iwe
Imagine kuenda kuchikuru kwavo vanhu vanenge vachiti iwe ndigogo vako here vakudhiropa kana kuti vanokupika. Saka zvinhu zvaMwari ndezvavo ivo, like kuti he knows us personally, he knows how strong each person is, kuti ava isimba. Saka ndo zvandaida kungosheya hangu nhasi. Zvakaipa nawe kumirira munhu waMwari. Kumirira iwo ndo unozonzwa shoko ravo vanenge vachitaura vaitoziva kuti it's not going to be easy to wait. Nekuti pane scripture inoti hanzi vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva. Saka uona kuti kumirira kwacho wega iwewe haungambokugone nekuti unogara uri frustrated all the time. Like you are saying kuti unogona ngouri wefirst born vanengena vese obva arorwa kana vobudirira iwo wongopedzisira uchisara uri kumashure wakangomira. Manje kana usingazive Mwari zvinenge zvakati amen. I don't know. I don't even want to imagine what it's like kune asingazive Mwari, akamirira zvinhu zvisingambofambi. Frustration nechikripa ini unongogara ungori anenge angori nehasha akatsamwa nguva dzose. David anonyanyataurawo, ndaitomboverenga Samuel kuna Psalm achitaura nenyaya yekumirira. Ukatoenda pavhesi 27 paipai unoona kuti David anenge achitaura zvokuti Mwari muri chiedza changu, muri rubatsiro rwangu. Vavengi vanenge vachiuya vachida kundiparadza but vakakundikana. Anotaura pekupedzisira paanonzi wait on the Lord. And I had fainted, like verse 13, chapter 27, verse 13. Not I had fainted unless I had lived to see the goodness of the Lord in the land of the living. Zvoda kuti nguva yacho yanga yatoreba kutofunga kuti ndichautomboona kunaka kwaMwari here ndiri mupenyu. So mukumirira you become faint, unosvika pamwe paunoneta kuti you just can't keep on going. But verse 14 anobva ati wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Saka nawe kumirira yakakosha. Mwari dai vakangotigonesa tikatepa into his strength, into his anointing kuti tigone kumirira. Because kana wamirira zvechokwadi, ini ndinozofara scripture yeye kuna Joel 2 chapter 3 inonzi you will restore the years. Hanzi hava restore maybe mari or anything like that, but he restores the years the locusts have eaten. Zvoreva kuti kana wasvikawo kumakore iwo kuma-60 years wanga usina kupuhwa mwana wazopuhwa mwana 60 years, Mwari vachakuwedzera 20 more years, 30 more years. Sekutamba naye bhora. Yes. Uri chigwindiri chekuti hausi kumbonzwa kuti wakakura. Ndo pane shoko rinotaura mumadays evana veIsrael. Handichiuza ndekuna Exodus here. I've forgotten the scripture. Joshua naCaleb, and Caleb is one of the guys vakadzoka vachisikotaura a good report vaenda kunospire nyika yeCanaan pai. Anospire when he was 40 years, this man. And then 40 more years, it's no wonder, before he was even given his portion possession yeCanaan. Anozoenda kuna Joshua ononoti makore akati ezvinondane akati, but anoti mandiri ndichiri kunzwa sechikomana senguva yandakatumwayo ndichienda kunospire. Even until now I still feel the same. Saka I believe that ndosaka tiona sometimes tinoona vamwe machembere, vanhu vakakura vaive vachembere vanosvika ma-90 years and that person can still do things on their own. So God is able to do that. He can restore the years. But dai Mwari vanoda kuti titepe into him kuti tigone kumirira. Ukazenda kuna Psalms 37, I think,
Psalm 37 pavhesi ya7 inoti rest in the Lord and wait patiently for him. Fret not thyself because of him who prospers in his way, because of the men who bringeth wicked devices to pass. 8 yachona vati cease from anger and forsake wrath. Fret not thyself in any wise to do evil, for evildoers shall be cut off. You know, David even knew kuti mukumirira makaoma. Wakamirira unochiona pamwe vakaipa vanoita zvinhu zvavanoita nenzira dzavo vachibudirira vachienderera mberi, pamwe watomboofwawo madhiri ekuti unogona kuita mari nekukasika. Iwe wambonyanyomirireiko wakaitirei zvinhu zvako nekuneta neta? Andimona pane madhiri anobudika handi muri kuona. But David ari kuti rest in the Lord. Usambotanga kufunga kuti nekunetseka kuti kune ava vari kuita zvakadi. Hanzi cease even from anger. Usazvitendera kuti usaita hasha uri mukumirira ikoko. Handiti nekuti ukada kuti hanzi vakaipa vanoita zvakaipa vaive vachazoparadzwa, vachapedzwa. Hanzi for yet a little while vachaparadzwa. But ndinobva rataura iro kuti hanzi but those that wait upon the Lord they shall inherit the earth. Saka mukumirira makaoma kudaro musiri easy. There's nothing nice in waiting. Hatimboda kunyeperana. There's nothing chaunoona ungoti ndakatogara pano ndakamirira ine handimukona. Nhasi unogona kunge uri fire une hope kuti the Lord is going to do it for me. Mangwana unomuka ritori rimwe day rakatosiyana zvachose uchipengereka uchiita kuti zvinosaka Mwari rini kusvika rini ndakadai kusvika rini zvakadai. Handimukona. But I want to thank God for his word. Yes. Because kune shoko ravo rinoti tinoitirwa zvakanaka. Scripture inataura iyeyo kuti hanzi for since the beginning of the world. Handiti ndiyoyo inotaurwa here iya yekuti okay rimwe chete kai hoyangoasiyana kuti zvisati zvakaonekwa nenzeve kana nekunzwa. ndiyo scripture handiti kana kuti yakasiyana inenge kuna New Testament handiti yakutaura no ear has heard, no eye has heard. I think saka ukanzwa the scripture iri kunana, I think iri kunana Isaiah. It's kunana Isaiah futi ikoko ero. Because fungai kuti if you look at vanhu havasati vambonzwa kana kufungidzira kana kuona zvakagadzirirwa avo vanomiririra Mwari. Saka kura kuti kubvira pakutanga purpose yaMwari yanga itori nekuti kune kumirira kuchange kuriko. Kazhinji kacho nekuda kuti pamwe tisinamboenda kunoverenga mushoko raMwari tinogona kusaona kuti nguva yakambomirira uyu inguva yakareba sei. But nekuti pazvine zvakuparidzwa paipe zvinogona kungoita kunge zvakangoita paripotyo. Suddenly it happened. Ukada kuti asahana rinotaura bhaibheri rinoti year after year uyo Penina achingoita vana but hana chizvaro chake chakavharirwa. So also kumirira waiting, it's not also because pamwe kuti zviri kukonzereswa nevanokonzeresa. Pamwe Mwari chainde azvitendera kuti zvinge zvakadaro kuti umirire azonyatsokurifina agonyatsokunakisa kuitira kuti pautazenge tane mari yakawanda iyaiya yekuti unoshaye kuti mari indoitei nayo ka unenge une uchenjeri hwekugona kuishandisa ende unenge une uchenjeri hwekugona kuita whatever it is you're waiting for. Unenge wane uchenjeri, you've been refined, your personality, your character has just been refined for you to be able to do zvinofanirwa whatever it is you're waiting on. So I just want to encourage you guys kuti
dai Mwari vakangotigonesa tese kumirira, because tese tine zvatakatomirirawo, you know, and it's not easy. All I can say is I completely understand what you're going through. I might not know what your issue is exactly, but kana wakamirirawo for makore anenge adarika 5 to 10 years, I'm sure unogona kukumbowo kuti wachokwadi tiri mboti rimwe chete vadikani. Saka dai Mwari vangotigonesa just to wait on him. Yeah, izvozvo. Pane imwe quote yaigara kutaurwa naJoyce Meyer, like pane the years andaigara ndichimuteera stereki inoti hanzi complain and remain, but praise and be raised. So like yakandiitira zvakanaka zvokuti pakutizvo it's so true, it's so powerful pakuti even though it's so difficult to wait, but there's something we can do to help ourselves so that our souls aramba akatsikirirwa pasi. Kuti if you praise, then you are raised in your soul. Yes. So, hauzoramba wakangotsikirirwa. If like what Chinai said, everybody goes through that, but at least we are able to work towards, you know, our souls kuti tisarambe tiri panzvimbo one, tisafe mweya yedu, because unofa pamweya wadikani, kufa kuti fi uri mupenyu. Saka iwo ukasatozvi-encourage zvakaita Dhavhidhi zviya hapana, you know, vanhu vano-encourage kusvika pavanosvika handiti, but sometimes hazvikwani. Zvondoda iwewe muridzi wazvo zvakaita Dhavhidhi zviya kuti akatozviudzwa kuti ndichazvi-encourage muna Mwari. Sometimes that's where we're supposed to go, but everybody goes through this. Hapana shasha pazviri. Mwari ndio mubatsiri vedu, ndio vanotigonesa. Tinongoramba tichingovakumbira, you know, kuti vatibatsire, vatigonese, even kunyengetera kwacho tisanete, usakande mapadza pasi kuti hataneta isu tabvira kure. Yeah. Correct. Mati complain and remain, and did it? And complain and remain, praise and be raised. I want to focus up chapter Psalms 38. Chapter 38. Like pandai verenga ditini nangu. Inotaura Dhavhidhi achimwari ndirangarire handiti. Anenge akatarisira Mwari kuti Mwari musandirova panguva yenyu yekushatirwa yekudii. And also vavengi vangu, you know what they do, vanouya vobva varamba vachiwedzera pakutadza kwangu, votaura zvandotaura pati zvavanotaura pati ini ndibatsirei kuti ndisataure, batsirei muromo wangu kuti usange uchitaura kana kuti anobva azoti handipo indi pavhesi ya15 yacho anobva azoti mamuri ndimo mune tariro yangu iri mamuri, nekuti mi munonzwa Mwari wangu. When I read that, I couldn't really make notes dzakawanda. Ndakonyora ndikati nyange ukatadzira Mwari wova neukuru inokutsoma, vanotaura vachitaura, iwe mwoyo wako waziya, usabva panhasha. So complain and remain. Ungatambira zvaungaita, keep calling his name. Ramba uchingomudza kuti imi Mwari, you are my salvation. Kunyange zvakaita sezvakaoma paunomboomerwa, unombokomplena, asi usaenda anyway. Ramba uri mauri woti kasi ndinoziva kuti shoko renyu rinoti chakati. Munorangarira vanhu venyu, and your favor is not just for a season but it lasts a lifetime. Tongovayeuchidza neshoko ravo, ngativayeuchidzei shoko ravo Mwari panguva yekuomerwa takamirira kare. Vanotiitira zvakanaka. Apa pawamenshena pekuti izvoni Dhavhidhi like aichema kuna Mwari achikumbira kuregererwa, especially pavanhu pamunhu anenge adonha paya
kuti sometimes munhu anodonha because aomerwa asvika pekupedzesera wozorealize kuti ndatotadzira Mwari kaini nekuda kwesituation yangu handiti. But Mwari vanoexpect kuti tidzoke futi. Ndatofungiswa hangu kuna Jeremiah 8 kwandaichiverenga kuseni pakanzizvo Jeremiah 8 verse 4 hanzi say to them, this is what the Lord says, when men fall down, do they not get up? When men turns away, does he not return? Why then have these people turned away? Which means, imagine, but God expects you to come back, my friend. Yes, he does. Uriko urikuzvinzwa uko akadonha urifunga kuti manje ndichaendepi nezvandakaita zvinhu. Mwari ari kuti dzoka kumba. Imagine. Yeah. That's okay. Yeah. Avadikani taperera pano nhasi. I hope kuti pane zvamagainawo pamuchazoteerera this podcast. Like what we always say, share nevamwe vamunoziva kuti vamwe vangangonida this, nekusubscribe kana musati madaro. Tinovimba kukuonai futi next week inotevera. Saka ndichavhara nemunamato. Baba, tinokutendai manheru ano nenguva ino yamatitendera kutirangaridza Mwari kuti kumirira pamberi penyu chinhu chakakosha, kuti mumwe nemumwe makamupa nguva yake, mumwe nemumwe makamutarira mazuva ake nemwaka yake. Munhu wese ane mwaka yake pano panyika, hapana ane mwaka wakafanana nemumwe. Saka tibatsirei kuziva nguva dzedu, tibatsirei kumira. Mwari mweya mutsvene, tibatsirei kumira panzvimbo kuti tisawanikwe tichikutadzirai nekuda kwekutambudzika kwepasi panapa. Batsirai futi patinodonha payo tirangarire kudzokera panzvimbo, nekuti ndo zvataura shoko renyu kuna Jeremiah 8. I just want to pray kuti kana pane anga akadonha kana kuti akadonha whenever ari kunzwa achanzwa this podcast, kuti Mwari vari kuti dzoka kwandiri zvakare, dzoka kwandiri. Hanzi munhu angawa here orega kumuka. Saka Mwari vari kuti ungawa here orega kumuka, dzokera futi kuna Mwari. Ndo vanokurestore pakare, vanorestore zvaexplainwa naChena izvezvo. That's how he restores, kuti zvese zvawakambobirwa, zvese zvawakaluza, he restores you back. He restores your dignity, he restores your spiritual life chaiyo unenge wamboruza nekuda kwezvakawanda vanhu. So Father, I just want to thank you manheru ano Mwari kuti muchabatsira vanhu venyu, muri kutibatsirawo nesuwo tiri kutodzidza Mwari patinenge tichiverenga shoko renyu tichishaya kudai, nesuwo tiri kutotsiurwa tichisimudzirwa pamweya yedu. Mazvita nekutitendera nguva ineyi nemuzita raJesu, amen. Amen. Vadikani muve nesvondo weekend yakanaka. Bye bye. Yes, bye.